echo kwadi muri Zimbabwe somuri kuona inya yeri kuitika mukati menzimbo ye Glenview 3 yandirika mukati meguta re Harare inzimbo inoshandira vanhu ii I Glenview 3 Marara amuri kuona muri Zimbabwe vagari vemunzimbo vari kuchema kuti Marara awandisa Marara amuri kuona vakamukatarisa mukati muchiona kuti mune black black inoratidza kuti Marara yakatombopiswa zvekuti dai asina kupiswa ka dai akatowanda kudarika so vari kuchema kuti izvo nzvimbo ii ine Marara aya nunzi dziripo mukazvitarisa muri Zimbabwe muchaona kuti izvo mukati menzvimbo ii mune mashops padhuze ayo muri kuona mashops padhuze anotengesa zvinhu zvakasiyana andirika andirika zvese zviri kuitika izvo handimazviona ka saka uye zve vari kuchema kuti nguva yokuti izvo haana kutakurwa Marara apiswa nemoto kana achinga apiswa nemoto hutsi hwacho hunenge uchienda kumashops kureva kuti vagari vari kumashops vese vanenge vasina kugara muzha chichemo chavo ndechekuti Marara dai asingapiswe ngaaorerwe obva aenda nzvimbo yose yakaita sei yakachena uye zve vanhu vari kuchema nekorela ndizvo vari mukati mekuchema nekorela ndirika saka kana Marara asina kubviswa korela izvo mukatarisa zviri panapa izvo atori mapamba aya kana kuri kuti mapamba apiswa hutsi hwacho hunenge uchienda kumashops saka zvinhu zvinenge zvinowanaka mukatarisa misika yese yamuri kuona iyi misika iri padhuze asi padhuze pacho panenge paine mapamba asina kubviswa muri Zimbabwe zvinhu zvakaoma andirika vanhu vanenge vari mukati mekufamba mukati mezviri kuitika andirika Marara ari kukonzeresa vanhu vanoswera vari papa vakagara aya mashops amuri kuona aya aya mashops aya andirika zvinova chinhu chisiri kunzwisisa vanhu kuti hei tofanira kuti tiite sei andidiona saka muri Zimbabwe vari kuchema vachiti kanzuro uyai kanzuro kanzuro uyai mutibvisire Marara atingararame tiri mukati mekurarama padhuze pane vanhu vanotengesa padhuze pane mashops saka dzimuri dzenguva Marara yakana asina kuorerwa ndirika akapiswa nemoto hutsi hwacho hunenge uchienda kumashops hutsi hunenge uchienda kuvanhu tomboti mapamba atsva anenge achienda kupi muri Zimbabwe vagari vemuGlenview 3 vari kuchema kuti tibatsiriwo vanhu vanenge vachishiya yei mukatarisa vanhu vari kutengesa vanhu vari kutengesa zvinhu zviripo padhuze zvandirika esa mashops zviri kuitika kwamuri Marara ose nemakoko andirika ichokwadi muri Zimbabwe vaikumbira rubatsiro vaikumbira kubatsirwa kuti zvigova zvakanaka ndirika amene kuti angapedzwa sei amene kuti angapedzwa sei mukatarisa muri Zimbabwe aya maflea market ari padhuze maflea market aya mashops aya andirika zvinodi zviitwe izvi.